noise yake. Huey. Hello, people of this nation. Muri bo ere. Toda kudaiwo so chinhu changu ichi. Chinhu changu. Right, chite so. Ambagara pasi. Mbotaura nyaya imwe yakandishamisa chaizvo. Muri sei? Ndakaisa pamute. Pai munhu anga ari pafoni. Saka ndakaisa pamute. Zviri sei people? How are you? Iri sei? Right. Tonochoita zvandoda kuita pano. Handida kuita zvoita here. Ndazviita. Chazvikoni wani. Chazvikoni. Chakadai so. Hi people. Kamera yangu inesvina. Mira 1 second ndibvise ekera. Ndibvise zvina pakamera udzo. Right. I'm gonna use this shit. Okay. Yeah. It's show. Should you say people? Muri boy. Let's go and say. You guys don't die road there. Good towards me. Yeah, no go to Marika. Marika, Papa, men dead.
Right. Hey, lawyer. Inenge yazoita. Ameno zvaingori guys. But anyway, could say people of this nation kuna kukupisa, my Jesus. Ba wakuchoshwa bekupesera. Long time sure. Mudise people. Vantu nana vachirifunza dai mwana wako here dai asi mwana wangu guys dai hanzvadzi yangu. Every day handizisiyana vachifunga dai mwana wangu. Ndoto mushungurudzi wose hazvaziona manje. Muri boy people. Ndakasa kuuya ndangwedza kuda kusvika kuma6 izvozvizvi. Zviri sei? Anyway, nyaya yangu yandida kukuudzai guys. Ndine mazinyaya akawanda. Andakaona neamwe akatoitikawo mukufamba umu. But zvakanyatsoninakidza I think mamwe acho ndinoenda kuti handichikangama. One zviri sei yanapeshi. One yakandikashikamadza. Zvakaitika ndezvekudai guys. Taitobva kwana uyu kwataita project. Sikani musha uyu kauyu. Ndakauona first day. Hamusa zvakuti kune mamisha dzimwe nguva unogona kuona pamusha pakatokura but pasina vanhu. Muona manje kumamisha uku. So this is what happened futi ipapo panguva iyi. Musha uyu ndauona pekutanga. Ndakangoti kuda hamene nokuti pamwe vanhu vacho vese vakashayika because makuva acho nari padhuze neroads dzinofamba nevanhu plus pakazara mimengo. Meaning kuti obviously pakatombogara for a long time pan apa. But papangosara one imba yakadi yakamira. Tadzoka futi handida kuzvibvunza. Kusvika hanzi achiri shema good job chimbobvunza vava kuti tsvaga basa iwe waishaya zvekuita kuti iwe cheronika sawira usandisekesa iwe sasdam handisi hangu timirise. But anyway, oh my god, ndisandiendawo mberi nenyaya yangu guys ka. There's something that I want to mention. What happened today? Guys, when I'm actually marketing someone, mind you, definitely punish straight kumashure. And also, if I tell you, would you get in touch through me? Didn't is that the situation? And also the other thing, the check when I actually go silent on you, most of the time, man, I do not want to understand because they can end up with fake foes and it. But I couldn't give them the quotations, pictures like what I was doing to the other people. Why? Because nasada kupamunhu quotation yekunyemba kana kuti iri wrong. Ndada kuti ivo vazhovega ndo vanofana kunyora quotation. Normally vanotonyorera kumba kwedu ma quotation iwa. So I'm still waiting for him. But nepane time asikuzoti vachakwanisa kudarika nekuno here. Saka ngonditi turu about that issue yema quotations. Inini to my surprise, some of the people were not kunditira ma issues, nekuda kundibosa around, nekuda kuzondituka pepeka. Zimbabwe, I don't even know why. So sometimes I feel like munhu anenge atongobva neagenda yake otongouya dangokutuka for no reason. And yet when you're dealing with some people who are not in Zimbabwe but not Zimbabweans, they kind of understand kuti no, right now pamwe unotori nelife yako yokurarama. Guys, mind you, I'm not saying everyone. This happened maybe 1 or 2 or 3 kind of 4 people. But normally, to tell you the truth, one no problem. But I don't know why. Kuti vachikurumidza kuva that thing kuti iwe ukasandipindura izvozvo, it means kuti uri mbavha, it means kuti iwe augoni basa, it means kuti iwe zvozvo zvatoramba zvandikuda. And at the same time, mind you guys, ndiri kuno handiti ndakabva kuvic force white driver uri kudriver iwe siya steering wamira ipapapo undipindure zvandikuda accordingly, but someone couldn't understand that. Then uenda pa number 2 pakuti pamwe pawandisendera message pamwe ndakatovatawo ndatomuka and kamuka pamwe ndinotoni mamwe mairons apabashiro ringauta maishiro ada kumaniswa ipapo, but then iwo kuti munhu otanga kunditi izvozvi reply kwandiri izvozvi sengezva chozoitika nhasi ndatozongoti kune munhu ka, you know what, whatever you think nyango kandituka kubva makusenzwa ravira ka, do whatever you feel like ndo zvinokuitika. But I think ndo challenge ndosangana nayo nevanhu iyoyo vavanozofungawo kuti chi
you own a life yako yakutoita panguva iyoyo. And also when I tell someone kuti no, I'm waiting for vazho kuti vasvike ka, handizivi kuti munhu anenge ada kupuwa quotation how when vazho is not here. Wanyatsamutsanangurira zvakanaka, but munhu otokudza kuti hey, you are moody, hey, what. So these are some of the things zvokuti I literally don't understand. Saka unozona kuti some of the time ka ameno. So we moving forward. Kune story time yangu nangonditi turuturu, when you don't see me responding according to zvakudaiwo, please it's not like asikuda kupindura, but I avoid kuzopa munhu zvinhu zvisiri izvo. Better zvitwe nemuridzi anonyatsoziva kana asvika. Havasati vasvika, so hapana zvandokwanisa kuitawo. So ndabva ipapo ndatozoguma ndakunzwa kuparadza business remunhu. Hey, what, yet I'm the one akauya kuzovamaketa for free. Anyway, ngandine kustory time yangu iyo ndidzokere paya ndadi paya ndanhangirana ndaona musha uyu wechi3, but ndo pataidarika napo everyday. So inini I was eager to know kuti chii chakaitika pamusha. Ndabvunza vamuchairi, ngati vamuchairi chii chakaitika pamusha apa. It seems as if side iyo ka ndo rakazara makuva. Ende unowanzwa kuti pane mimengo yakawanda singaiti, meaning kuti pane kana kuti vanhu vakagara for a long time kona mimengo. Normally unotasa mimengo ka ndoratidza kuti pane misha nyange zvikanzi dziba pasina kana zvichina pasina pepe, kana ngoti zvinoratidza kuti pakambovakwawo zvinogona kusara pasinawo, but zvisemende kana zvitina zvoonekwa. Ndadi pepe ndobva kuti pakarwa nemheni. Pakarwa nemheni how wana manje. So kanzi varidzi chaivo vepanapa vakashayika ndo vanechi vane makuvari zvina kushata. Kusaka vana varipi? Zvikanzi vana ndokuzobva ndokurutama kunzvimbo dzakasiyana-siyana. But this is what I'm learning, guys, as much as ndichiri mwana mudoko but ndiri kudzidza zvakawanda about my beliefs evanhu. Normally if someone passes away vanhu vanofungira kuti munhu waroyiwa. Even if munhu wanga achigwara nechigwere chaari kugwara nacho, vanotongoti pane mushonga washandisiwa. So this is something chandakanasoona kuti most of the time ndozvesha kuti vanhu vanga vakazvarirwa pamusha wavanawo vanozoguma vatama voenda kunogara kune mimwe misha kazhinji kachoni, kana kuti maybe ichokwadiwo mune muchiitika zvakasiyana-siyana musha. Kati alright, kana vakatama ko kitchen iyi inoratidza kuti ichiri semende iyi inoratidza kuti haina kana nguva irefu paplastiwa. Saka meaning kuti recently pane vanhu vanga varipo vachigara apa, handiti ndobva vatonditi issue hapatomborana kana 2 years. Zvakaitika ndezvekuti vana ava ndivatama, vabereki vakashayika ka, ndobva pachizonzi veukama vanozotiwo kana kuti muzukuru, kazhinji kacho muzukuru komana chiuya undogara pai uzachifundisitaye vazukuru iyo ndikutofunga another one yevanhu vakazorwa munda nenyaya yekuramba kurimbirana. Kubambisa kutomboitika madhirama fight matisiya geja. Saka nyaya yevazukuru iyo iye ngandidzokera hangu bane iyi yangu iye uyu wadipa yes stars ndizvo zvakandipine. Ndobva wadi wauya nemuzukuru wauya nemukadzi wake. Pakaya nemukadzi wake ndokudii mukadzi ndobva azvitakura, vari kugara kapababa, wazvitakura kudero hanzi kwakangouti zvimhepo nezvimvura zvishoma ndobva zvatanga kunaya. Pazvatanga kunaya zvimvura zviye ndobva pangobva mheni iya iuzikango yakabva nedirection ipi, asi mheni yakarova imba yakazonzi natitangu kubvotora kuboora mozaimba. Ndaida kuradza imba yacho ndandakaitora picture but ndatozonatsa kuti chimwe chisamsung changu chekudhando chandakashandisa foni yacho yakaputsiwa nabhudhi vadoko vamwe vakaputsa diamond foni yacho, saka ichatobaki. Saka ndoyange nepicture iyoyo ndakatoitora bodheza kuti obvious vanogona kufunga kuti kunyepa. It's a true story. Saka ndikatodaida kuisa apa pandonyatsombokudza kuti amana mozeri kune zvakadero moza payakarohwa ndinandine bepa ndakudrowerai payakarohwa pacho pari weird. Ndakati mheni airovi pamusoro, mheni inorova pari? Kana iri imba inorova muzasi here kuboora foundation kudayo so
ipakai ina mudenga ka yoya ndobvura nepapapa ichipinda ichidai ndobva yasiya buri ziguru amana pichaenda itsvaga for 2 hours ndatozoziva kuti ndakatora nechimwe chifoni ndadazokurodze zvakaita ndikangoizuma bcause ndakatya kusvikapo ndikati vamwe vanotanzi mheni dzosechi mazai pakanyatsokuboorwa guys kuita musingwi ndobva mheni yarova kudero ndokukuturira mukadzi wangani pamuviri ushu wakada wanga kutova juu ndofunga ndokumukuturira pashe here kwachazoto wakakuturwa pashe ndi murume akati mukadzi asi pakati pavo vari 2 1 wakakuturwa pashe vanga vakavata vanhu ava vakuturwa pashe mukadzi uya wawotoda kutodi hanzi iyo vanoti vachitaura hanzi paitoratidza kuti upenyu hwavo hwatoparara nekuda kwekuti wanzi meno nandizivi saka hanzi wanga angorabadika mukadzi uya uyu murume uyu kudara kuti ndiye wakazongoarashwa pashe rekuti athingi ndiye wakazondotora mukadzi watora mukadzi ndokuzosengana naye asachatogoni kufema ongoti ho mumba muya mai mwana uku imba iri denga irikai ropfuta saka handisi kuti payakandoboora musingwimu muzasi mekicheni yakandopinda ndokurova babava ndokuvafulaisa pashe because vakadani pamukova ndokuvafulaisa pashe vafulaisa pashe babava ndokuzovhunduka kuti chii chaitika ndokuzopinda muya mavivi odai oso opfuta saka ndisi kuziva kuti connection yekubva muzasi umu kana kuti unenge yane kinetic energy yakasimba I'm not so sure but mheni yakanobora muzasi soon after foundation pafloor pepe ndokubva denga ratanga kupfuta pepe mukadzi uyu achagoni kufamba wakazvitakura futika wakutofemerwa wakuda kutofenda wakuda kutodiya mheno ipapo ndokundokwevana nemukadzi wake ndokusenga mukadzi ndokuti pashe denga iya richiti zhu pasi imba ichibva yatongotsva zvese kubva zvadero vakabva vatongovata mumaraini from there vakangobva ipapo pamusha ipapo gore iroro ndokutongoinda vakabva vatorova pasi havana kutozombogara pamba pepe saka imba agona manakira anga akaita imba iyo guys every day oh my goodness pane uyu
pane nhankara nanzani pane munhu anga achindifonera. Alright, so nikirikini hanzi mhenyu inokwana pese pese. So connection yekuzobva mufoundation ichiinda kurufu ukoko inofamba sei? I don't understand. Kuti magetsi inenge yato electrify imba yose here chii chinoitika? Because apa chandosanje kuti mudhuri uyu wakatozongosara buri iri ndo riripo ka denga rese rakawira mukati. Saka vakabva vangotama vatama vanazobodzoka futi kwakanambuka ndo kwakaenda shuru. Hakuna uchada kuya kuzogara pamba apa nenhau yemheni iyoyo. Saka apa ndibva ndabvunza kuti alright, ko vanhu vanouya here kuzotemha mamengo? Bhozi yemamengo futi vada kudzikaita vadati turu nyaya yemamengo. Mamengo kachandosa ndechekuti normally kana ukaona mengo dzakawanda kumamisha uko dzeyero, ukaona mengo chi dzakawanda stere kumamisha paside neroad, ibvo watongoziva kuti mengo idzodzo haupindi mumengo imomo, ibvo wangodarikira uchiinda zvako unosara uchitenderera pamengo kudai. Ona manje but ne1 panongozikamwa nemunhu wese kuti ipapo nyangwe zvikati iyo nyangwe ukawazhara sei haupindi kotora mengo dzavo. Tangokuruwo tingonzwa kutoti pamba mengo dzavo dzitori paside neroad but haudzitori. Then koita imwe price ndakambonzwa kuti pane munhu, in fact handizozivi kuti ndowajustify here, pane time kwakambokurumbira mbavha zisingamboiti mozave kuti unenge waita zvinhu zvako. I'm not supporting these guys, don't get me wrong, but ndingoti pane point yangu apa ndo painga ichiita derive from, because those mengo dzavo dzinosvika pakuora hakuna unopinda mumengo handiti. Then toenda apa ava baba ndaiziva vakazoshaika zvavo kwainzi nyangwe ukaona pwa chero chispecially pwa vana vada kubapwaka wanga waisara wakanamira papwa iyoyo, but ini handambozviona, ndainzwa vanhu vachitaura. So vasikazokuti aityisidzirwa here kuti vanhu musazoenda vanotorapwa kumba kwavo, but ini handambozviwitnesa. Maona manje but vanzi vanga vahwa nokubira, saka hanzi vanesa rinonzi namira here kuti rinonzi chiya, I'm not so sure nokuti even ukaba unoswera uripo chinhu changa wachitemha ichocho ndopaunoswera uri ipapo kusvika vazokurwirisa, but I'm not so sure, handambozviwitnesa. Saka ndakangohwawo. Saka ndobva pane point yangu iyoyo kuti two stories idzi ndakakura ndichihwa. Ko baba ava vakabva nemudzimai uyu handiti, then ko ava vanhu ava vanozouya pamba apa pakarohwa nemheni vachidya mengo havarohwiwo here nemheni? Ndo pandai vabvunza zvikanzi kana vanototambirapo vanotodya mengo. Ndatozodiscover kuti even pakufudza mombe vanhu vanofanira kufudzira futi area iroro because rakaita sepani zotofu uye kune mapundu. Maona manje, so ndo iyoyo yakangondishamiso hangu yemheni iyoyo. Then yanaitoseka hangu yekuti vazukuru ava vanozoekera vanozonankirana vanozonzi iwo lese kana pamba panzi hapachina kundoita sei kuti ndite paste link yangu naye Mwari. Cool, what happened? Ndokupesta yakutonyorawo zvayo iyi paste laure dambotaura vanhu 1 or 2 seconds. Paste audzo paste so ndidai enda zviwe ichi chinhu chakunyora zvinowano zvandisingachahwisisi. Right, so imwe yandakaona ndeyekuti izvi zvimaekera zvinenge zvimaforina yandakaona imwe ndeyepane rimwe purazi atazitaura nemazita emapurazi guys, zvosirisa kabhatu ndakazoseka. Zvakaitika esimesi zvikaitika ndezvekuti ndimakachena zvakaitika guys ndezvekuti pamba apa sekuru nambuya varidzi vepurazi vakashaika, vana vavo vakomana ndobva vashaika, vana vasikana ndobva vashaika. Saka ndobva wazonzi vasukuru ngavabhosa vanenge vane culture yayo vanhu kumapurazi ekuti
purazi harifani kugara risina munhu. Muona manje ndo culture iriko ko purazi ngarigare rine munhu all the time because anoteererwa mapurazi aya wati saka harifani kubva rangoti mbombombo kudawo vazova navadoko vachazokura kudzoka pamisha yavo. Saka I think ndo purpose yavanozviitira. I'm not so sure but vanotsvaga munhu arikuti aende papurazi. Saka uyu unoita sekuti ndiye ngwana muzukuru wainda ndikundogara uyu mwana uyu wakachaka wandada kuyazorima papurazi manjuka kuti ndoda kundorima papurazi papaba wangu hazvirambidzwi manje. Mwana mukomana unotorima unotofana une right yekutopagara. Who are you kutaura kuti waugari pano? Saka mapurazi nomali ndo zvazvitori and it's the culture. Hakuna ungakwanisa kuchinja iyoyo unless watotengawo purazi rako waenda kumwe kutunhu. But kana wasinawo chizvikwanisiro unotori neright yekuclaima kuti ndoda kuita sei, ndoda kuuya kuzogara papurazi. Automatically unofana kutopuwa panhu pako. So ndo zvakaitika nani nemwana uyu. Hino mwana uyu uri kurima nemumwe mukomana uyu wanga aripo uyu wanga atosara apa nditi vari kurima vose. Mboza mumwe musi watakafamba neshoka uya tikandobuda uko ndichitogasa takadarika nepamba pavo vachitorimira zvakanaka. Hatina kutombokwanisa kuwamhorosa because vaiti vakure maziminda avo akakura ikoko kuzasi. Tikatoti wewe wachiri kutorima wati wachitoataura kuti azivei kuti vari kuita madzoro. Kune madzoro futi mumwe munhu ada kukwatisa mudzoro rako haarimi zvangu zvokuderoka, unorima stereki neshungu make. Kana mamako unokumudza kukumura mombe kana kuti kusunungura mombe. Sitoti handi kukumura mombe ndokusunungura mombe. Hino ava baba avarimirwa ndokungasvikiri wose including the day ratakaona vachirimirwa tinadhai chinodarika papurazi pavo because mune mutungogurirai pakati. Hino zvakachizoita zvokuti uyu wakazoti sekuru munorama mutingorima menyu sei chiendei munondirimirawo mangu nekuti tatonzwa nekuta sei nekukurimirai. Sekuru akati ndinokurimira wakamira sani. Vakuramba asi varimirwa zvikanzi aiwa andisi takaita agreement yekuti tinoita majana ere kuti kana madzoro kwedu toti madzoro edu isikaya menyu nhasi mangwana moenda maidu kana kuti vhiki rino rose ropera chikurimirai. Vhiki rinouya moti mondirimirawo. Hinongozvino hamuchadi nekuda kwei imi hasi pakatsikanwa munhu maimwana mapurazi uronakidza mapurazi unoziva kuti dzimwe nyaya dzacho hatizodi kudzitaura tozosefa zvedu but mapurazi kuri ozova mapurazi akangofanana nekuti ndotaura sei mazibless up mazikura kunoko kuti iwo it's you and your life mupurazi mako imomo. Hauna mumwe munhu unofanira kupedzera naye iwe nemhuri yenyu chete muri mupurazi momomo dhimi kutoti asima ega moenda nokudana kuti ana noche ndo anozoziva nawo wachiwese ava ina ndozivini nana budhi wangu wana kazi ndo anozoziva because ndo akomana vanonatsa kuziva kuti kuma 50 reka kuma 25 kuma 30 hectares. I'm not so sure but into the yasibonela in that price. Ngone manje wanda saka ndazokudza kuti kandanyora pepeka inda mugomo ndondatsa kudanzira denda ndiri bhuramani kana svose izvozvi isiri mumunda because kunogwadza maona manje. Saka asi madhirama iwaye mafamily anondisipaka kana ndatawo mafunga maona manje. Grace amana and give me money ndodatira ndipe mari yefiwo ndouya konya mangwana chaye ndendatosvikako fiwo memwana ndoinotaura kuti uri qualified kusimuka kubva muharare rekuenda kuchipinge ndouya nei moda yangu inoidaswa peturu shamwari. We have to consider that ndowana kufunga ndoenda kuchipinge nhasi but ndo peturu yangu yoperera marondera ndozodii nairi Grace ama but very soon ndiri muchipinge. Saka keep watching my videos unoona tozona ndakuita live stream ndiri muchipinge ndonge ndazowana peturu because takandimisa kuti ndinde kuchipinge ipeturu ona manje because takafamba kaisu siwe ushefamizi uri wanzwa here Grace chakuona ndauya kuchipinge but very soon this month but asikuziva kuti musi wani because ndambogatsa nyaya dzepeturu but peturu yangu ikangoita you will see me in Chipinge ndo next destination yangu Chipinge but asandaziva kuti when
kozi ndichingozororawo imagine wakagara pasteering musana kubva asi ndakaita zvinhu ndakasimuka past 8 ekauti ma to 9 kubva muvic falls ndikasvika kuno kuma to 10 ndakati ndinosvika handimbodeti zvekuseka gaizika regai ndite ndichiyekera ndatozvidzora kuti amwe mastories anomboitika anomboona achiitika kumapurazi kune mapurazi stories versus reserve stories ka hey yo mam muri sei ndiri right zvangu ndakafara muriko uko kumapopoma uko ndikati mwari ngavapindire thanks kunyara chete musana wangu wangu wakurwadza pandakadzoka ini I know ini ndatodzokawo nhasi ndandakadaidzwa nevasikana kubirthday rangu murandani ndandichinjoya vanonyu vari ikoko ndine 2 vari kunoku hausi kuona handisati ndatopedza kurongedza hembe dzichakahenga uku saka vakandidaidza for 2 days saka ndikuimbirei happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, mommy? How old are you now? First born yemba mamai Sharon manzvira. First born yemba kwagogo kuya ndini wacho. Ndachembera haiwa ndabvuma ndachembera. Wish you many more. We wish you many more. We wish you many more years. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. May God continue bless you with the singing. Thank you. I know. Ndinongoinga masters chete kuti ngatikandei masters please, ngatikandei masters uku. Katusenzi kakeka anotengawo matai please, masters kufacebook uku vanhu ngatiendei. Mukaona Sharo nyangwe ari kuYouTube ari kuconnecta zvese nekufacebook, imimi ngomhanya imwe foni moenda kufacebook monokanda mastars. Haisimbori mari yakawanda, ishoma shoma wakomana. Matai aya evharisa Verisa uyo anoda matai wakomana, anoda mashoko, tiungoda Vharisa kuti agare ari Verisa wakomana. From Verisa toita upgrade to I don't know another level. I received, oh my goodness, I received it. Another level. I received it. That guy in my name. Yes. Microphone yangu ndakatumirwa namasawi iri musaga umo. Sokaisa musaga zvokwadi here. Drasira aripi drasira ndiye akaisa musaga here. Makariona saga ratikaenda naro riya ndandisina laptop tikangoisa malaptop musaga. Guys, one day I'll tell you a story, guys. Ndakakuona you to play a new car. Murukundiona pane chinoda kuiswa musoro here kana kuti bhotai kana kuti toyetuse musoro mangu. A new car. I declare, let there be. Let there be light. I receive that car in my name. Amen. I receive that car in my you receive in Jesus' name. You are going to receive it. Whether what thunder, you are going to receive a brand new. The model that you want, you choose. You say, "Oh Lord, I want this model." This model you are going to choose. Yes. Guys,
Ane muzazoripita uchatoti microphone yenge rimusaga ndechana naurevesi. Masters asikana ngatikande masters. Ndikukanda masters. Chiri chekuti asingambofungiri kuti aisibubayini. But anyway, ma aiwa ndingokurudzira zvemasters. Chiri modro sinazo chiri pai. Aiwa chiri saka chiri modro. Oh, chinhu chakakosha icho. Nditukisa namasawo pana. Udofo ukwana mnatei udofo chaiwo. Hanzi chiko naRegina avhara kumeso. Nhai Regina hanzi kudiko paiko. Aiwa ndikutarisa zvangu macomments. Regina avhara kumeso akati maiki yanga iri musaga. Iwe but inoziva pandota live ka ndofana kubaya ichi pandota live ndo voice rangu rinyatsobuda ndakati ndakadaiwo chati guys zvakaoma ndotopenga cheteni Drasira uyo muri sanzwe uri pipo vamboresi. Drasira arova kanisa vakasarireko nayo kariba nayo Drasira. Mustudent ka. Ndiri haiti zvangu Drasira. Ndiri zvangu mwana waTete Drasira wekuzaka. Ndine muningi wangu ari kuzaka ikoko kwaGumbo. Saka Zaka ndoiziva zvokudii. Zvokudaro Zaka ndoiziva zvokutodaro ndoiziva zvokuti saka pese pamunenge muri kumusha muchitaura muchihwereketa ndechitonyatsobvisa shema hazoziva kundonzwisisa zvekudaro nokuti handiriko ndandakapefoma semuroora ndandiri muroora ndaperekedza munin'ina wangu. Makagona shuwa mukatege tiende kwezhira uku. Wezhira wezhewe haiwa tatiripo paGumbo paya paGumbo saka ndokuziva Drasira nambona mazochi ndoda kumbototesta kuti ndonoti ichi chinoegerere chiri kubayika here chinonzwika here asina mbochitesta muziva inini foni yandikutaura nayo Drasira foni yandikutaura nayo iyika ndakaitengerwa birthday musi wa3 saka ndatotanga kuishandisa izvozvo yanga ichinyora ndosaka kumwe kuseri uko ndanyora kuti it's not me that it's the phone, it's a new phone. Makatengerwa inonzi chifoni hanzi 54 chakadaro whatever latest dzeko mazuva ano ndinoshandisa maSamsung ka. Thank you very much. Ine 5 1 2 3 4 5 mastovu kuseri uko kune mastovu 5 maplate emastovu. Mastovu ebirthday rembuya. Tuone mastovu. Makamera. Thank you Drasira. Vanashema ngatomhanya. Drasira atobata nyaya kuseri uko kune 5 mastovu 1 2 3 4 5 kune 5 mastovu kuseri. Mazonda confused kuti imi muri kuti madaka motadza uku kuseri kune plug saka kumwe ndoko kwamakaisa mastova makapuwa like physical stoves. Aiwa maiki iri kuzhezhera, microphone iri kuzhezhera, maiki iri kuzhezhera yangu here waisa pamaiki here. Aiwa hakana teste stove hamuna kuiguma zvisizvo here. Aiwa ndachingobvunza zvangu kuti wazokonekta here maiki iyaya. Rega ndibve kunyowani yacho. Moenda kuold here. Moenda kuold. Drasira wabvisa mbuyekera iwe. Toda kuona foni nyowani. Ndandati sitovu kana nyodzikaita 5 mumba. Hino vachati uku nhasi wobika vhejine papa. Uri kukwapa live uchibvunza izvo.
Ayo ndithi ndiyo meyona ekunemfembwe. Maya. Ngenzani ku fishi? Ngenzani? Ayiwa, ndiwari ku-UK yabo. Ngenzani? Ngenzani? Shelter. Shelter. Vakana shelter. Ayo. Vadosiyana bheva. Kaizi ndakangomirira ikera kugandisa link dawa. Okay. Apa data rangu richabva rapera. Guys, data rangu riri kukosa kupera mazuva ano. Nditi riri kukwira rirekera everyday rinopira shama. Ndakuti apa zvirisa ma15 GB kana. Your favorite drink mama wako kuti aivhura kati noshena haangambonimi. Ndichimusangana nawo kandiripa ndida kuuya. Izvozvo. Angaripi? Ndakusvika pano. Akuya kuno. Guys, ndangomira 2 minutes ndo ndatorwa pasi. Ndogona edita tuma clips twangu. Kosikana masangana mnakemese. Hakuti zvokupiwa matiketi ka. Apacheti zvopinzwa basi. Unogona kuchengeta. Wandira ndakutonge ndiri bofu ge. Ikira. Asi mama ngona machengeta. Kurakadona uko. Ndamachengeta. But wifi yangu ndio yakuda kubviswa. Ndamboti nditsvaga munhu anasogona kusona mawig. Unoziva? I mean mazuva ndikuti I think ndine ka obsession kemawig akareba ari kele. Achati short here ndakuda kuruka. My king. Sana mbovunza kana sana mbona kuti mawig anoruka. Kwamba picha yenyango yokutanga. Mai unofoseven. Shamwari kunozokuti unozotenga wifi yakanaka shamwari unodhodhonywa dhodhonywa nandini. Ngisaenda kuti kwakuni kubazi kusona izvozvo. Mari. Zvori sezvinesona. Zvori sezvinesona. Zvori. Zvori sezvinesona. Yes. But about the soul. Meaning, which is just but